Yes. Zimbabweans are ignorant. Zimbabweans are dunderheads. Those are not out to museum us. Gold is not tengeswa. All the miners sell their gold to Fidelity. Raku Fidelity. Torita mfushwa Toita say is to Zimbabwe iri pama sanctions. Zimbabwe is on sanctions. We have no access to international trading. How do we sell our gold? Gold arisire kuisa pamusika kawoti ndirikutengesa gold aiwa. Gold rinotengwa nevanhu binga ndo vanotenga gold. Binga dzekuJubai ndo dzotenga gold. Gold rotengeswa. All the projects are kunzi ma 300 million, ma 200 million. Muri kufunga kuti mari iri kubva kupi? Mari iri kubva kuma minerals. Ma Zimbabweans, don't be stupid. Don't be silly. Munosenzeswa nevarungu. Ndimi futi masisi makati ma sanctions ngarege kubva. Nasi pakuitwa mhindupindu dzokuti nyika ibudirire makutsamwa. Chamunotsamwa chii? Chii chamunotsamwa? Chii chamunotsamwa? What is Al Jazeera anyway to our Zimbabwean Nomtapa kingdom? What is Al Jazeera? Al Jazeera is nothing to us. We don't even care about Al Jazeera. Ngavataure zvavanotaura pamwe vari kutoridawo gold iroro vakashaiswa chance. Ivavo vanhu veAl Jazeera hatina kana basa navo pamberi nekuvaka nyika, pamberi nekusimudzira maZimbabwean, pamberi nevision 2030, pamberi napresident Idi Mnangagwa, pamberi nekutengesa minerals edu tichivaka nyika yedu. We don't care. Minerals haaende kuJubai ari mubhara, haaende kuJubai ari mungoro, anofanira kuenda ari safe. Those people are working hard to ensure Zimbabwe is progressing. Americans vanoda kuti nyika yedu ikolapse. Ndosaka vakatipa ma-sanctions. They didn't know that Zimbabwe are smarter, are clever. They will find ways to sell their minerals. And I say it again, Zimbabweans are smart people. They will find way to best those sanctions. We are here to best the sanctions. We must best the sanctions every day. Every Zimbabwean must be geared to best the sanctions. Pasi nemandu.